Munhuwashi, tiri kusangana zvakare. Muri sei? Tinotenda muranda waMwari, tinofara kusangana zvakare. What's more? Chando chakuenda chichipera ke. Zvanani zvamamanaka, tinotenda. Totenda Mwari. Wonderful. Totenda Munhuwashi. Yes, muranda waMwari. Tadzoka neimwe nyaya pano. Alright. Nyaya iri panapa ndeye mweya wechiprofita. Mukatarira Munhuwashi muchaona kuti isu tinodzidza pana Jesu. Yes. Handiti upenyu hwedu hunofanira kudi kufamba nekwaJesu. Iye Jesu otaura musi uye achitanga basa kuti zvimweya waMwari uri pakati penyu mandiri wakandituma kuti ndidii ndisunungure vanotambura, vasungwa, vasingavoni vachiona nezvimwe zvakadaro. Tikazoverengazve tichaona kuti iye Jesu waenda vadzidzi vake vakasangana muimba yepamusoro. Yes. Vasangana ipapo vakagamuchira mweya mutsvene. Vagamuchira mweya mutsvene vakaita zviratidzo nezviratidzo. Vanorwara vakaporeswa, neta makumbo dzikafamba, zvose zvakadaro izvo. Yes. Nhasi sei tisingazvioni mudzichechi? Zviriko. Yes, aiwa zviriko. Simba raMwari rinoonekwa. Maybe dambudziko rimwe ripo ndiri kugona kuidentify kuti ndiMwari aita here kana kuti hasi Mwari, nekuti tiri kudiscussa nyaya idzi tiri mucontext yeGreat Controversy. Mufanira kupabata ipamo, pari very important. Tiri mucontext yeGreat Controversy apo Satani ane masimba ekuita basa rekuporesa nekupawo zviratidzo zvamuri kutaura izvozvo. Saka pada kuti tinatsopaongorora pati basa raMwari pariri kutoitwa, mamiracles vanhu vari kusangana nawo vachimaona Mwari achiita basa rake. Ndisingazivi kuti pane here pari kusarira, but Mwari achiri kuita basa rake rakakura. Alright. Yes. Tikaenda kuna Joel. Yes. 2:28 inotaura iyo kuti nemazuva okupedzisira mweya wacho uchadururwa. Vanakomana nevanasikana venyu vachaprofita, vacharota hope. Handi zvinobuda izvi. Peter ozvitaura kuti unotora vhesi iyoyo paPentecost. Peter otaura kuti zvakataurwa naJoel ndozodii, ndozoitika. Saka izvozvi mungati here muchechi muri kuvonekwa kurotwa kwehope. Ndingakwanisa here ini zvandiri kuti nditi ndarota hope, ndobuya ndokuudzai ndoti mufundisi ndarota hope zvekuti nokuti. Okay. Aiwa, muri right kuti mati mimi Joel chapter 2 ndiari kuti mazuva okupedzisira ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yese. Kureva kuti process inoitwa naMwari. Mwari ndiye achaita izvozvo, ndiye achatendera kuti zviitike. Handisi wanhu tinosarudza. Saka kana Mwari achiti ndichadurura mweya wacho pamusoro penyama yese, majaya achatanga kuprofita nemhandara, watana wachirota hope. Kana tisati taona munhu ari kurota hope, zvoreva kuti Mwari haasati aita zvakavimbisa. Saka we are waiting kuti tione zvakavimbiswa naMwari zvichazadziswa, but tinoziva kuti shoko raMwari sezvaanotaura zvichaitika, nekuti namba zinoti Mwari hazi munhu haareve nhema, chaakataura haangachiitika here. Saka Mwari zvaakataura zvichaitika, but we wait for time, nekuti zvanzi pamazuva okupedzisira kana nguva yakwana ndo zvandichaita izvozvo. Saka hapana angamisa zviri kuda kuitwa naMwari. Pfungwa yaMwari ndo ichazadziswa pakupedzisira. Alright. Yes. Ndo wazvamuri kutaura. Asi regai ndibvunze ndichiti. Yes. Iwo amuri kuti mazuva okupedzisira kana kuti mazuva okupedzisira akataurwa naJoel ndapi? Yeah, we believe kuti tikurarama mazuva okupedzisira. But mazuva okupedzisira haasi an event, it's a process. Kufamba kwaachaita.
haazadziswe over a nightfall. No, ichava a period of time yatichafamba mairi. Saka nawo kana tichida kunzwisa kuti tichafamba sei, zvamuri kubvunza zvichaitwa papi, tinoita kufanira kutora tinoti maprophetic timelines, nekuti Mwari ndo waanoshandisa. Toona kuti ndeipi period, nekuti zvatiri kuona zvichiitika paPentecost, it was already a prophecy yaizadziswa, yakanga yataurwa 3 years ago before day of Pentecost naJohn the Baptist. Akanga achitaura akati ndiri kubhabhatidza nemvura, asi mumwe uno yashure kwangu ane simba rakawanda kupfuura rangu, iye achakubhabhatidzai with the baptism of spirit and fire. And now ukaverenga Acts chapter 1 verse 4 na 5, Bible rinoti Jesu akati aungana navo akavarayira akati murege kubva Jerusarema, nekuti Johani akabhabhatidza nemvura asi muchabhabhatidzwa nemweya mazuva mazhinji asati apfuura. Saka Johani akanga achitaura kuti anouya Jesu ndiye achazokubhabhatidzai nemweya. Kureva kuti tiri kuona kuti kuzadziswa kwezviprofita zvaMwari, it's not an event, it's a process. ZvepaPentecost zvakanga zvataurwa. Iyo kana taakutora day of Pentecost tinoiti mvura yekutanga yakadururwa paPentecost. Also kana tichida kuziva zvichaitika pamvura yekupedzisira, nekuti mubhuku raJoel Mwari anotichakupai mvura yekutanga nemvura yekupedzisira yatinoti muchirungu early rain and later rain. Saka iri kutaurwa naJoel 2 ndo yatinoti isusu later rain, mvura yekupedzisira. Mwari achapa simba rake rinoita kuti basa rake ripere, inonzi naPaul mubhuku raRomans, Mwari achaita basa iri acharipedzisa nekukasira. Saka isimba raMwari ratichaona pamazuva ekupedzisira rekuita sei. It's not a false revival to deal or specialize on miracles, raising the dead, no, but of preaching the everlasting gospel. Nekuti Jesu anotaura pana Matthew 24 verse 14 kuti ivhangeri iyi yeushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumunhu wese, ipapo kuguma kuchasvika. Saka patiri kuda simba riri kutaurwa panonzi majaya achaprofita. Wari kuprofita chii? Wari kuratidza vanhu zviprofita zvaMwari nekuzadziswa kwakuitwa nguva pamazuva ekupedzisira, kuti inguva yapera. It is the preaching of the everlasting gospel, kuti tendeukai nekuti ushe hwakudenga hwaswedera, like what we see on day of Pentecost. Pakaburuka mweya mutsvene pa day of Pentecost, simba raMwari. Havana kuspecialize on miracles. No, there is no miracle performed yakaitwa kuvanhu. But what we see, Peter anomuka obva aparidza oti Jesu amakabaya iko zvino aitwa ishe namambo 3000 were baptized. There is no miracle mentioned kuti pane wakafa wakamutswa, pane mapofu akasvinudzwa. No, but we see kuti in the entire book of Acts of the Apostle, as you move from day of Pentecost, that power is witnessed. Kureva kuti mamiracles ekumutsa wakafa, ekusvinudza mapofu, it's secondary. Primary is to preach the everlasting gospel. Kana mweya uyu wauya pamazuva ekupedzisira, majaya achaprofita vhangeri reushe. That's very important. Alright. Ndawa zvamataura. Yes. Asi regai ndikubvunzei ndichiti, mataura emukati kune mvura yekutanga. Zvichireva kuti ndo mweya wakagamuchirwa paday of Pentecost, pazuva rePentecost. Mukazoti kune mvura yekupedzisira. Yes. Imi muri kureva here kuti mweya uya wakagamuchirwa paPentecost, sokuvimbiswa kwawangaitwa naJesu kuti uchauya, wakagumira ipapo paPentecost. Isi taakumiriravo umwe wemvura yekupedzisira. Now kana tichitaura mweya tiri kutaura, for example, mweya watutaura ndimweya mutsvene. Mweya mutsvene sekupiwa kwanoitwa neBhaibheri anotsanangurwa in metaphors. His nature, the Holy Spirit, patakamboita tichidza nyaya yeGodhead, has not been revealed to us, but what we've seen, the Holy Spirit is used in metaphors. Panyaya yatiri kudhila nayo, mweya mutsvene anoonekwa kunzi achaburuka semvura yekupedzisira. Ichauya. Saka kureva kuti Mwari paari kudhila nevanhu in the last days, ari kushanda sezvinoita nature inoreveala what God is and how he functions. Saka Romans 1 verse 20 inoti Mwari anoziviswa achioneswa pazvinhu zvakaitwa. Saka nature. Saka tinoziva kuti mukurima kunoita vanhu, tine mvura yekutanga tinoida sevarimi. Ndiyo inoita kuti kana mbeu yadyarwa igone kumera. Saka paday of Pentecost mweya mutsvene akazomedza church, the New Testament church, for it to start. Paida simba iroro.
ndobva yafamba, but we know kuti there were delusions along the way. Vanhu vakapinda mudark ages, vanhu vakapinda mudark ages, vanhu vakapinda Miller-Lite movement, the loud cry of 1844, vanhu vakabva tikaona ma-charismatic movements auya, ma-Pentecostals. Now, but because kune ma-false revivals akawanda, there must be also a power. Because now, if you check, even in Christianity, there is no preaching of the gospel of the kingdom. Evangeli mari ratiri kuti prosperity gospel, or gospel or not God believes in your dreams. There is no gospel of preparation. Kuti the kingdom of God is at hand. Saka purpose yezvatiri kudzidza kana takananga nePentecost, kuti Mwari akauya akaprepare church pa day of Pentecost kuti imere. But tinoziva kuti pakurima unozoda mvura yekupedzisira inoita kuti chechi ichiibva, kuibvisa mbeu. Saka tine kuibvisa, ndosaka tikunzi sepa day of Pentecost paka harvestwa 3,000 in one sermon. We are also going to see massive harvest in the last days kana mweya waburuka, nekuti pachava nekukuhwa kukuru gore kugadzira vanhu wachapinda muumambo hwaswedera. Saka mweya mutsvene ari kungounzwa, kwete kuti pesa apa anenge asipo, no. Pari kushandiswa kuti muorder yekuponeswa kuchaitwa vanhu nenzira yaMwari mashandiro achaita pamazuva okupedzisira. Zvichaita zvinoita mvura inonaya, mvura yekutanga warimo unoziva kuti yakakosha, nemvura yekupedzisa inoibvisa yakakosha. Kureva kuti mweya mutsvene ari basa guru raachabata risina kumboonekwa nevanakomana vavanhu kubva pakuvamba kwenyika kusvikira panguva iyo yatiri kuona simba iri richiburuka remweya. Alright. Vakomana vari mumba huru muya, vateveri vaJesu, vawana mweya mutsvene, handiti vakaita mabasa akasiyana siyana. Hongu mataura musi wokutanga kuti pakaparidzwa shoko, asi shoko raparidzwa, vakomana vakazoita basa rinosanganisira kutwasamudza metamakumbo, rinosanganisira kuti vanga vasingafambi vakanzi fambai nezita raJesu. Tinoti chii? Simuka ufambe, vakafamba. And mukatarira muchaona kuti zvakaitwa izvi ndo mamiracles, ndo kunga amataura wanditi. Miracles, yes. But zvakatoitwa nekuti zviri kuitwa nezita raJesu. Iye Jesu ari mupenyu, basa guru raakaita ndirori rokusunudza makumbo, ndirori rokutwasamudza metamakumbo, ndirozve rokuti vanorwara wakavarapa iye Jesu. Vakafa akatovamudza Jesu. Saka isu kana kuri kuti tinoshanda naJesu nemweya waakatitumira, sei zvisingawanikwi zvataura izvi? Vanhu vacharamba vachingoparidza kuti nekuti shoko sokuona kwangu, shoko raJesu paanotaura payapinda musinagoge unoti mweya waMwari uri chii pamusoro pangu, wakandituma kuti ndisunudze mapofu, vanorwara kuti vapore, vari mutirongo vasunungugwa. Mukatarira imi muchaona kuti izvozvo Jesu wakaita. Tikatarirawo vana Peter vakatombosungwa vakasunungugwa. Saka isuvo chii chinoratidza kuti isusu mweya waJesu wakashanda ipapo, nokuti vhangerika hongu tinomirira kudzoka kwaJesu, asi vhangerika rine chokuitawo nezvanhasi. Nokuti iye Jesu haana kungoudza vanhu kuti muri kufa nezhara imi, ndichadzoka ndokudii, ndokudzikinurai. Wakatovapa chikafu, ndobva azovati chinditeverai. Yeah, I think I wish to answer so that even nevanoona vanzwisise zvinhu zvatiri kutaura. Yes. We should not confuse the order of the gospel. I understand kuti vanhu vari kuwaridza mamiracles, but haisiyo primary goal yepfungwa yaMwari. Saka ndada kuverenga Jesu wamamuchikota uya tinzwe kuti aishanda sei, because vese mabhaibheri riripo. Ngatinzwe kuti wanyaya mamiracles ina handisi kutaura zvebasa raMuziva. It's okay, ndiri kuziva hamusina basa raMuziva. Ndiri kutaura ndiri kuzviona kuti munhu unorwara woporeswa, noti kuti aite zvekunyepera vanhu zvinoita vamwe vaporesa. It's fine. Ngatiboverengei panapa zvakaitwa naJesu pane imwe nguva.
right. Ndoda kuti ndiverenge pana Mark chapter 1 Mariko 1 verse 32. Mark 1 verse 32 ndidzike nayo panapa. Ndo one of the first missions of Jesus mubhuku raMark, tiri pachapter 1 chaipo. Verse 32 inoti, madekwana zuva rovira vakaisa kwaari vose vakanga vachirwadziwa navakanga vakabatwa nemweya yakaipa. Anditika guta rose rakanga raungana pamukova, akaporesa vazhinji vakanga vachirwadziwa namarudzi ehosha, akabudisa mweya yakaipa mizhinji. Ndijesu zvamuri kutaura izvi, asi wakanga asingatendere mweya yakaipa kutaura nekuti yakanga ichimuziva. Verse 35 mangwanani kuine rima akamuka akabuda akaenda kunzvimbo murenje kunonyengeterapo. Samakuseni kwaidza mangwana acho because zvakaitika manheru zvakaita manheru esabata. Then makuseni kuine rima Jesu vabuda vaenda kunonyengetera manheru esabata. Ndizvo manheru esabata. Verse 36 Simeon chinzwai navakanga vainaye vakamuteera kurenje kwaanga anamata kwekwe. Vakamuwana vakati kwaari, vose vari kukutsvagai. Vanhu vatomira for miracles, vanoda kuporeswa. Inzwai manje. Akati kwavari, ngatiendei kune imwe misha iri pedyo kuti ndinoparidza ikoko, nekuti ndizvo zvandakawira zvokuparidza. Chisati aiwa. Saka takutsanangura, Jesus was preaching the gospel of the kingdom. You remember now, John the Baptist anga achiparidza pariver Jordan, tendeukai nekuti usho hwokudenga hwaswedera. Matthew chapter 3 ndona mazuva ayo Johani mubhabhatidzi akauya parenje reJudhea achiparidza rubhabhatidzo, achiparidza rokutendeuka, achiparidza kutendeukai nekuti usho hwaMwari hwadii hwaswedera. Jesu ndo vhangeri raakanga achiparidzawo the gospel of the kingdom. But hauparidze ushe usikaratidze zvichanoitwa muusho. Now sei Jesu aisunudza mapofu? Jesu harisi bofu rese raakasangana naro rakasvinudza. Jesu aisvinudza mapofu number 1 kuti adzise vari kumuteera, number 2 kuti aratidze ushe hwaari kutaura, kuti kwandinokukokerai mapofu anenge asiko, kwandinokukokerai mheta makumbo kune kusina, kwandinokukokerai kuushe hwakafa rufu haruzoveko. We are going to defeat death. That's why aimutsa vakafa. Ndisaka Paul anonyora anoti muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirufu, hakuzove nekuchema, hakuzove nekurira. Saka purpose yemiracle kudemonstrate the power of the gospel. Miracles are performed to demonstrate zviri kutaurwa negospel. They are not performed kuti tingonakirwa kuti yeuta mudzinge tikasangana nemi mutori bovu munofanira kutosvinura kuti Jesu akasvinudza. No. And now no human being can perform a miracle unless he is allowed by God to do so, because iri isimba raMwari raunopiwa. Saka haasi munhu wese. Saka kana muri waridhi musiri kuona mamiracles aya muri kubvunza, zvinoreva pachena kuti simba raMwari harisi muwanhu. Simba raMwari harisati ramuwanhu, nekuti ndiMwari anopa simba iri kuti tigone kumutsa wakafa. ndiMwari anopa simba iri kuti tigone kusimudza mheta makumbo. ndiMwari anopa simba kana risati rauya. That can never be possible. Nango tikazama sei it's only through the God allows. Then number 2 we pray also for the power to come. Jesu nsaka muri kuona apa anonzi ainamata, aifasta. We must pray, we must fast. Earnest prayer is needed for you to receive this power. Discipline also is needed, because uchafana kuedzwa kuti uone kuti wakatendekera kuti upiwe simba iri, because unogona kugamuchira for your own glory, not for the glory of God, like what we see today. Human beings, vanhu vanonzi vane supernatural powers, vatinoona mureligion yeChristianity, ndo vane mbiri kupfuura Jesu, ndo vanotaurwa kupfuura Jesu, because this power has been given to them. But Jesu anoti kana ndikasimudzirwa ndichakwera vazhinji. When we read zvakaitika mubhuku ramabasa apostora, we can see kuti even vanhu vakanga vachiona hanzi vakati Mwari akanaka, vakarumbidza Mwari vachiona mabasa aya. But now today vawana masimba aya from the dark world, we see their names have been exalted more than the name of Jesus. Saka pari very important kuti tigone kuziva kuti Mwari yakwana ire nguva yekuti tiite basa ramuri kubvunza. Can we wait for him to allow us to perform that great work? Are we also connected to him?
It's very important kubvunza kuti vanhu vamuri kutarisa vamuri kuti hanzi vari muchechi wasiri kuita mabasa wafundisi maevhangelisti maelders wasiri kugona kurapa varwere wasiri kugona kudzinga mweya yetsvina vane connection here naMwari vane discipline here inoita kuti vagone kupiwa simba iri ratinotsvaga mazuva ekupedzisira. Alright, muri kutaura ndandakatereresa. Yes. Achinge mapinza nyaya dzakati kuti. Yes. Dzinosanganisira dzekuti nguva haisati yakwana. Yes, ndizvozvo. Mukatizve hapana connection. Maybe. Yes. Kuda hapana kuti vanhu havasi kuna Mwari. Ndizvozvo. Havasi kutsanya vanhu. Because iyo iproblem yemazuva ekupedzisira po vanoti mazuva ekupedzisira vanhu vanenge vane mufananidzo wokunamata bedzi. They have the form of godliness but denying ndozvaitaura chirungu the power. Asi wakarasha simba. Zvairi kutaura iri kuti simba racho riripo but isi tinorirasa. Simba raMwari rinoraswa nemabasa. Now kana nyika Jesu Bible inoti uyonda nyika nezviri mairi anozviita muvengi waMwari. Uyonda nyika nezviri mairi rudo rwababa haruzi maari. So the moment we start cherishing the world tikatanga kuda nyika kurumbidza nyika kutarisa zviri munyika tichiappreciate mabasa emunyika mararamiro enyika then now we deny this power. Simba iri harigoni kunzwikwa pakati pedu. Saka vanhu vanotanga kuva nemadouts saka vaprofita venhema vari kutora chance. Ndosaka n'anga dzadzoka izvozvi n'anga dzadzoka muspace. N'anga dzakupiwa maplatforms but mukatarisa kumashure n'anga dzaparadzwa nevhangeri masvikiro akanga aparadzwa nevhangeri but now because there is no power simba iri harisisipo pakati pevanakomana vanhu nokuti isusu taane mufananidzo wokunamata bedzi. Fasting, dedicating, committing ourselves mukuverenga shoko raMwari ndo patinonzwa kuti Mwari anodzidzisei mukunamata mukuzvima zvekudya discipline. Even Satan anoshandisa vanhu vane discipline pazvinhu zvake. Saka muri kureva here mufundisi kuti chechi nemawandiro adzakaita hapatorina vanhu vane simba raMwari nokuti kana ndakambohwa kuti kune vanhu vakazosunudzwa mukatarira zvaita Jesu handi maverenga pana makwa kuti Jesu wakavunganigwa vakazara pamba papita paya ndopama muchiverenga vakauya akavapurisa vakadii uri musi weSabata. Yes. Rapera Sabata inoti tikatotarisa tichaona kuti nemusi weSabata chaiwo Jesu ndo wakasunudza vanhu vazhinji. Vamwe vanga vasingaoni mheta makumbo vakasunudza musi weSabata. Asi handisati ndambohwa musi weSabata kana pakasunudzwa munhu wanga asingaoni kana pakaporeswa munhu anorwara. Vanhu vanongoenda nezvirwere zvavo vachidzoka. Yeah, I think maybe now pari critical pamuri kutaura nekuti it's a cause of concern. Church inzvimbo yekuti kana tiine mutoro ndokunonzi naJesu uyai kwandiri mese makaremerwa makaneta ini ndichakuzorodzai. But I've come to set the captives free. Aizvitaura ari muchechi. Now kunogona kuita zvinhu zvekuti simba raMwari muchechi rinenge ririmo nekuti chechi ndeyaMwari asi maybe vanhu varimo havana faith, enough faith used. Noti Jesu anoti kana muine faith inenge mustard seed muchati gomo. Saka ari kutaura kuti nyaya yefaith, you know kuti even in the time of Jesus madisciples aikundikana futi. We know an incident yababa vakanga vaine mwana ane chirwere cheupusha akanga aine pfari epilepsy. It's amazing kuti I've seen also vanhu vachitokambena epilepsy madhimoni adangodzingwa bedzi. According to the Bible epilepsy mweya yetsvina. We must just pray. Saka now what happened, vanhu vaya vakanga baba vaya vakanga vaenda nemukomana neepilepsy kuna kuvadzidzi vaJesu vakatadza kuburitsa mweya. Jesu azoya akautarisa akadzinga mweya ukabuda ukaenda. Handiti vadzidzi vakazopinda mubana Jesu vakamubvunza vakati ko isusu tachitadza sei kuburitsa mweya uyu? Jesu akati rudzi rwemweya yetsvina iyi runongoenda bedzi kana mazvinyima zvokudya manyengetera. Saka ari kuti before we perform miracles panofanira kuva neprocess yekumbopa discipline ourselves. Fasting is discipline. Because process fasting unenge uchidzidza discipline.
because God cannot communicate nepfungwa dziri kufunga zvenyika, nepfungwa dziri kufunga kudya nekumwa, because your mind must be free kuitira kuti, because fasting inotendera kuti pave ne easy flow of the power of God in you. Yawewo dumbu kana rakazara zvekudya, you can't function well, even ropa rinenge rashoma kubrain. Saka Jesu akati no, type madhimoni aya munofanira kunge makatofasta before, kureva kuti simba ramuri kutsvaga imimi machechi wana havasi kutorida, because vanhu vedu havafaste, vanhu vedu havana mate. There is no prayer life muvanhu vedu watinawo. Saka simba iri harionekwe. How many times are we praying a day? How many times are we fasting a week? Jesu airwa 40 days and 40 nights. He was powerful, that man. Alright. Kotinomboita vanhu anonzi 10 days kose ukaenda 10 days zvakangodaro. That's formalism. That's formalism. Fasting yekucreatirwa nevanhu. Vanotozoshama vanotozoudzwawo pachechi kuti muri 10 days. 10 days api? Atakataka kudhara wani. Fasting. Kana uda simba iri is a personal issue. It is reduced to a personal issue. Iwe wega. Johana akanga ane vadzidzi vanonzi vaifasta asati ndakana chatakaona chavakaita. Kusvika vakanga vakutonopopotera vadzidzi vaJesu vachiti vadzidzi venyu havafaste sei. Jesu akati mwenga uchiripo. Asi kana mwenga aenda, chikomba chiripo, akati chikomba chiripo. Kana chikomba chaenda, izvo vanombodya nokuti chikomba chiripo. But vadzidzi vaJesu vakanga vachitaura kuti hatina chatakaona chavakaita. But John was a powerful man. He was coming from the desert to River Jordan. Anga asingatambire mumaguta. Akanga achita abstain from zvinhu zvakanga zviitwa nevanhu zvaita Binamu spiritual perception. Because zvinhu zvemweya zvinofanira kudzinga zvinhu zvakawanda. Saka Jesu achiti andanyika nezviri mairi anozviita muvengi waMwari. Saka Jesu anotaura kuti kana who is not with me is against me. Kana tisingamire muzvinhu zvinodiwa naMwari, simba iri amuri kutsvaga hamufi makariona kusvika Jesu achiuya. Ishungu dzaMwari kuti pamazuva ekupedzisira simba iri rionekwe muwanhu. Vanhu wawitness simba, there is great power riripo pamberi paMwari, but tichatadza kuriwana nekuti isusu we are not there paroda kupiwa simba iroro. So it's important we check kuti vanhu vese vamuri kutaura ende kuwanda kwevanhu. Munofanira kuziva murambo wekuti kuwanda kwevanhu, Jesu anoti nzira dzacho dzagara imbiri. Iri nyore kufamba ichapinda vazhinji asi vacharaswa. Saka kana muchitodhila nenyaya iyi musatarisa kune multitude because yagara itori biased. Multitude yagara itori biased. There's been always a few, a remnant. Kusvika po anoti dai Jehovha asina kutisira washoma shoma kota Isaiah vakasara, tingada takaita seSodoma, takaita seGomora. Tine washoma shoma wagara vanosara in every generation. Vanomira muposition yaMwari. Saka kutaura multitudes is also a false thing a platform. Alright. Bhaibheri rinoti edzai mweya. Ndipana 1 John. Ndi John chapter 1, yes. 1 John verse 4. Bandit. 1 John 2 kanti amen. John 4 verse 1. Yoti edzai mweya. Mweya waKristu. Unoti Kristu wakauya ari munyama. Asi wandi Kristu unoti chi? Kristu wakauya uri wemunhu wemasaramusi. Saka isusu kana munhu achinzi une mweya, handiti mweya waKristu unoonekwa sei munhu iyeye, kuita kwake kwakamira sei? Rati pane hondo ipapo noundopatisisa patiri nhasi. Christianity is divided because of that. No, because Satan desire yake ndeyekuti ave mukuru wezvekunamata. Satan arada kunamatwawo. Tinozviona paMount of Temptation paaedza Jesu paya. Anonzi akamuratidza ushe hwenyika nesirivheri nendarama, akati ndipfugamire, ndichakupa zvinhu zvese izvi kana ukandinamata. Kureva kuti mupfungwa yaSatani sekupiwa kwatinoitwa, his desire anoda kunamatwa. Saka now it becomes a great conflict. Nekuti muChristianity matiri nemama-religions, the devil is trying to manipulate the mind of men kuti iteere nhema. Saka Satani anoshandisa zvinhu 2 pakunyengera vanhu panyika panapa.
ane inonzi deception, the art of deception. Deception is the mingling of truth and error. Then ane inonzi counterfeit. Counterfeit, he counters the original that is there, kuti anoziva kuti Mwari ane muprofita wake, saka anocounter neanonzi a false prophet, muprofita wenhema. Chinonzi counterfeit, for example, kuti munzwise zvandiri kutaura, zvinowanzoitika kumari. Mari inowanzoita anonzi macounterfeit. For example, ma-US dollar atinoshandisa every day, tine ma $10 notes ari fake, tine ma$5 notes anowanikwa ari fake, ma$100 notes anobatwa ari fake, ma$2 notes anobatwa ari fake, but ma-dollar notes anowa ari fake, but hatina $3 note iri fake, hatina $7 note iri fake. Why? Because hakuna original. Saka you can only counterfeit an original. Saka because Mwari ane muprofita wake wechokwadi, Satani anomutsa muprofita wake wenhema. Mwari ane church yake yechokwadi, Satani anomutsa yake yenhema. But kana mukatarisa chiri kunzi counter, chiri kuita counter the original, chiri close to original, but hachisi. Ndosaka vanhu vachivharwa nema$10 efake. Zvakuda munhu akadzidza chioriginal kuti azive kuti apa ane fake. Saka zvinonetsa kuparidzira munhu kuti uyu munhu wauri kuteera haana mweya wechokwadi, ane mweya wenhema, kana asati aziva kuti mweya wechokwadi wacho wakaita sei. Alright, ndo wapi muri kutaura. Vanhu vazhinji vatevera maprofita venhema, ivo vakataurwawo kuti vachawanda mazuva kupedzisira. Asika chaita kuti vanhu vatevere vaprofita venhema ndechekuti vaprofita vechokwadi hakuna, vashoma. Kana varipo varipi, vanhu vavatevere vandoporeswa zviri genuine. Aiwa, vanhu vane nzara. Jesu wakati vanhu vane nzara, haana kuvasiya vane nzara. Aiwa, Asi izvozvi vanhu vari kusiwa vane nzara. aiwa, Nokuti mukatarira Mozisi panguva yaFaro iya, Mozisi svimbo yake yakaita nyoka, handiti? dzaFarowo dzikaita nyoka, asi yaMozisi yakazodii? Yakamedza dzaFaro. Hamurona nyaya yacho. Saka apa pabudiswa muprofita wechokwadi Mozisi nomuprofita wenhema, muprofita waFaro. Asi nesimba raMwari vanhu vanoratidzwa kuti muprofita wechokwadi ndouyu. Saka zvomunotaura hongu yechokwadi kuti vanhu vanyepekwa, vanhu vanofanira kushayiwa zivo, ndozotaura Bhaibheri. Ko zivo iripi? Nokuti pane nyaya yakaitika mufundisi. okay. Pane vaiva nomusha, ndakainzwa nomwe mufundisi. Musha wavo pane chairira padenga po chavairwa. Vakauya kuchechi. Kanzi ndauya hangu kuchechi, asi kune chinorira. Vakambonzi vana matigwa, chinorira chikaramba chiripo. Vakazoendawo kuno umwe muprofita. Muprofita uya vakatoshayikwa kuchechi. Vazosangana nevamwe, kanzi ndamboshayikwa nokuti chinorira changa chiramba chirira. Asi pandazoenda uko, chinorira hachichariri. Hani muri kuona? Kuchechi chinorira chakaramba chirira. Asi kumuprofita chinorira chakamira kurira. Pane hondo ipapa. Bhuku raNumbers rinotaura, we remember nyaya yaBalamu achida kunokesa Israel. Pakazotaurwa kunzi hakuna uroi kuna Jakobho, hakuna un'anga kuna Israel. Chokwadi chekutanga ndechekuti amai ava vari kutaurwa, dai vanga vari muKristu wevha ari kutaurwa, paisafanira kurira chinhu pamwe pavo. Nekuti Psalms inoti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Saka uroi neun'anga haushandi kuna Israel. Wagara utobude, munhu waMwari haaroiwe, munhu waMwari haashandisire un'anga. Then I want you also to understand kuti hondo yamuinayo munyaya iyi ndekuti Satan, vanhu vanoandamaina simba rake, vanhu vanoandamaina zviri kuitwa naSatan mureligion iyi. Haisi pfungwa yaMwari yekuti isu tipote tichidirecta vanhu kuti kuna muprofita nhingi, kuna muprofita nhingi. Nekuti tofanira kuziva basa remuprofita.
kuti muprofita anotumwa kuzoitei. Basa remuprofita mukaverenga Psalms 1 Samuel 9 verse 9 inoti kare pakati paIsraeri kana munhu akunobvunza Mwari aiti handei tinobvunza muoni nekuti aisiya, nekuti anonzi muprofita nhasi ainzi muoni kare. Prophet is a seer, muoni. Saka muoni basa rake ndere kupa wanhu muono waMwari, zvaari kutaura, kupa maziso kumapofu. Ndoparodzi naJesu I've come kuti ndipe maziso asingaoni. Jesu anga asingatauri mapofu aya. Kusvinudza kwaaita mapofu aida kuratidza vanhu vari kufamba naye kuti muri kufamba neni asi hamuoni. Saka aizoti ava nemeso asi avaita sei? Aone, vane nzeve asi havanzwi. Bhaiti ndinoda kudzura matsi. Pfungwa yaMwari ndeyekuti ndinoda kupa meso emweya. Saka purpose yaprofeti is to give spiritual eyes to Israel. Ndosaka vana Samuel vese pavaiuya vaida kuti Israel ione. Muprofita aisimudzwa kana Israel yaita apostasy, kuti varatidzwe kuti mabva vopiwa maziso emweya. Ndosaka zvichinzi pane muoni pakati penyu, pane munhu akukwanisa kukuonesai mabviro amaita pamberi paMwari. Ndobasa remuprofita. Vaprofita vanga vasingatange machechi. There is no evidence in the Bible kuti profita aiuya kutanga chechi yake like what we see today. Achitonzi ndiani chechi yake yopiwa kana zita rake, yakunzi ministry yake nezita rake oita mafollowers ake. No, they were only sent to Israel to rebuke Israel masinzi. Ndosaka most of the prophets were killed. Most of the prophets, they were killed. Vaprofita vazhinji vanga vasingagamuchirwe. Even Jesu akati muprofita haagamuchirwe kuvanhu wake. Kuwai watina wavo warodiwa nevanhu vese. Alright. Ndozwisisa. Ndopatati kune vaprofita venhema. Asika wechokwadi wamuri kutsvaga. Vechokwadi varipi? Nokuti pane vamwe vanzi Mai White. Toverenga vaya. Mai White vakarota. Vakati indai pakati. Mukaenda ipapo mushandopiwa zvekuti. Pakauya mamissionary kunana Solution. Vane Mai White vakanzi vakatotaura kuti ndaratidzwa kuti izvika zvita. Saka ini mubvunzo wangu ndewokuti sei tanyanya kungova nevava vari kuita machechi ivo vasingavari kuita machechi. Ko ivo vanoratidza kuna Mwari varipi? Nokuti Bhaibheri riri kuti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Mataura kuti havaya maichairira pamusoro pemba chaifanira kusarira. Asika Jesu wakauya kuzosungura akadaro. Isusu kana tichinzi maKristu tiri vateveri vaJesu. Handitika? Saka isusu imo makafamba Jesu muya ndomotofanira kufamba. Mamboitaura mukati kana kutenda kwenyu kuri sekwembeu yemastadi. Chero gomo iro mucharitisimuka windapo richinda. Ende hakusi kunyepa kako nokuti vana Pita vakazviita. Vana Pita vakasunungura vanhu. Iye Jesu uri pano pasi. Wakati varombo vanga vasina chokudya wakavapa chokudya. But isi tiri kusunungura vanhu kayuda mudzengi. Because pamwe kutonge aiwa ndopandada kutotaura nemi baba. Isi tiri kusunungura vanhu. Pana munoziva kuti munhu wese mirako yese paiitwa naJesu aita mirako aiti musaudze vanhu. Because haisi publicity. Ndosaka madhimoni ainzi aimanyararidza. Because Jesu aiti hatisi kuda zvokupembedza vanhu ba. But kana mukanga masangana nevanhu watiri kunamatira vachipora, vanhu watiri kusunungura vakasungwa nemweya yetsvina, vakanga vada kuzvitaura vachiita matestimony. But that's not our goal. Our goal is to preach the gospel of the kingdom. But we are praying and casting out demons. Pane here wamuinaye ane mweya wetsvina. Regai nditaure mufundisi kana muchiti muri kuti here kwese kwatinofanira kuenda tofanira kunge tine kamera so that patinoita handisi kudaro. Ndosaka musiri kuona ka zviri kuitwa mudzimba dzemukati. Jesu waiti musataura. Asi runye rokupe rwakazara. Rwakazara. Hatisati tawana izvozvi kunonzi kuno muprofita waMwari chai uko uri uko endai mundoti mundotwasamuka makumbo. Hatisati tazviwana.
chatawana izvozvi vaprofita venhema ndo vanyanya kutevekwa. Mukatarira izvozvi muchaona kuti chechi dzakura ndedzevanhu wemashura. Yes. Aiwa, listen now. Vanorodza kuti that mind yamuri kuunza muchidzidzo ndo biased mind nemunhu wese. Ndo yandiri kuzama kutouraya. Kuti vanhu vari kufunga kuti kuenda kuna Mwari kuona zviratidzo. Ndakubvunza mune here wamunoziya akasungwa anoda kusunungurwa? Mungadai muri kuti wamarufu izvozvi tine vanhu vakatosungwa izvozvi but havasi kusunungurwa. Nditori nevanhu vakasungwa vasiri kusunungurwa. Then now it's a cause to concern. Muchechi mune vanhu vakasungwa vasiri kusunungurwa. If there are any who are feel kuti vari in bond of Satan, we have been sent by God to release them. But terai munhu wese pfungwa yaJesu yaiti we cannot perform miracles to one who is in darkness, because Jesus anoti you shall know the truth. No principle yacho. The truth shall set you free. Saka chekutanga chinokureleasa in the bonds, mabondages awiri ichokwadi. Tofana kuti tikuudze kuti kuenda kunosangana n'anga wasangana nemuroyi. Ukasangana n'anga wasangana nemuroyi, n'anga ndiye muroyi. Saka ukashandirwa ne'anga uchawana uroyi, matambudziko achapere. Ukasangana nemuprofita wenhema wasangana nemuroyi, ndosaka muchiona every day waprofita vaye vanenge vachishandira same people. Because vanhu vanoprofita ndo vanoroya futi vanhu ivavo, vachiroyonora. Muprofita, n'anga, muroyi anoroya nekuroyonora. Ndosaka kubva period yamuka waprofita wenhema matambudziko asati apera panyika pana, because vaprofita vese vamuri kuona venhema vari kuisa uroyi muvanhu ene matambudziko awandisa as ever before. Look muperiod yatatine machurches ari mareformed churches. Machurches anga abuda muRoman Catholic Church because yakanga yaita drift away from truth. Takaita period yeReformation. Tikaona vana Martin Luther, vana John Wesley, vana John Calvin, Anabaptist, tikaita these the Waldenses, tikaita a lot of reformers period yeReformation. You would see kuti even maissues mamwe ari kutinetsa, zvirwere zvauya nemamashura ari kuitika mudzimba, kuonekwa bata basa rawakaipa madhimoni, vanhu vari kunzi vari possessed. Nguva yakanga ichimuka Reformation, vanhu vakasunungurwa. Why? Because vakaberedza torch inoisa light muvanhu kuti vawane understanding. Yes. Saka torch iyoyo yakabatsira vanhu kufamba. But now because there is too much darkness, vanhu vari kungoteera munhu. Bhaibheri rikasvika rino iye profeti wacho haana. Bhaibheri ari ngoti the Lord is saying to me, Mwari ari kuti kwandiri zvakati. There is no teaching. Bhaibheri rinotaura kuti nemazuva ekupedzisira vanhu vachanga vachitsauka pakutenda vachiteera mweya inonyengera nemadoctrines of demons. Saka tiri kuona a drift from the word of truth. Jesu anoti you know the truth and the truth will set you free. Kune vanhu vari kunzwa zvinhu zvatiri kuparidza vari kungofona vachiti munhu waMwari tasunungurwa. Saka the first power, the first miracle is brought by the gospel. Vhangeri. Ndosaka muchiona Jesu aramba payakati hande tinoparidza ndo zvandakawira. Alright. But wanga amboporesa wakawanda. Anga aporesa. Wakawanda wakaporesa. Saka komukatanga maporesa wakati wandei. Right, kuzvipatara. Nguva yeJesu zvipatara zvazviriko. We never hear kuti Jesu akanga achina kuzvipatara. But vese yati vanhu wakatoya nevanorwara kuna Jesu. Jesu anga asinganoti ndiri kutsvaka vanorwara vari papi. Jesu aiti akanga achifamba murodhi akasangana neakafa akasvika parufu. Akatonyeronzi Lazarus afa. Akasvika 4 days later. Alright. Wakatomudedza. But Jesu akasingaende pari kunzi unogarira pamakuwa. Alright, ndinoda kuti munhu isari kupinda apa ndichimutsa. Munhu isari kupinda apa ndichimutsa. No. That's not. Ndosaka ndati nyaya yemamiracles is secondary. Alright. Nyaya yegospel is primary. Mukati pane vane pfari epilepsy handiti. Mukataura kuti madhimoni. But kachechi imedical condition. No. Mweya yetsvina. But muchechi vanonzi ngavaende kuchipatara. Ndozvatotogadzirisa. Alright, imukatizve mweya weshina takuda kuti tiinde tichindo madhimoni. Tinomanamatira here
kana kuti tinomati budai madhimoni anodzingwa saka tinodzinga ire ndozvatofanira kuita kana tisi kuita izvo tiri kuitei tiri kunamata madhimoni anodzingwa handi zvokutora mubhaibheri because dhimoni rinofanira kunzi buda maari rinonzi buda nezita rajesu ndizvozvo dhimoni rodzingwa takanzi todzinga mweya yetsvina nezita rajesu tinodzinga mweya yetsvina hatinamati hatiimbire mweya yetsvina hatiimbire mweya yetsvina vanenge vasiri vakuru vechechi nikodhimasi akadzonzi najesu iwe uri mudzidzisi waisraeri mukuru haunziwise zvinhu izvi here saka kuti munhu ndisakapowa akanga achiramba kuti musapa vanhu munzvimbo chinzvimbo wasati wakunzwisa mwari ko kune vamwe vanenge vaakuita izvozvo kuti nyaya idzi ndedzemweya idzi dzaakuda kuti dzibatwe takatarisa mumhepo kuti izvi zviri kuitika izvi ndezvemweya ivavo tingati listen handiziva kuti vanenge vachidiscasa sei zvinhu izvi but I want to tell you something mukadzi uye akasangana najesu patsime vakanga vachiita conversation mukadzi uye akanga achitaura nyaya yake akati madzibaba edu anamata mugomo regerezaremu majudha muri kuti tiende kujerusaremu tonamatira kana jesu aiwa mai nguva yakwana yasvika kuti vanonamata baba vakumunamata mumweya nemushokani whatever we are doing saka mumweya chii whatever we are doing because mwari ndimweya anobva ataura saka mumweya chii kunamata mumweya right saka kune vhesi iri kuna John chapter 3 verse 6 tinonzwa jesu achitaura nyaya idzi kuti mweya chii jesu anoti munhu anofanira kuberekwa nemvura nemweya nekuti chakaberekwa nenyama yenyama chakaberekwa nemweya mweya upenyu hwako kufamba pamweya hunotanga when you are born again kana wazvarwa patsva we expect you to move uri mweya saka paul achiti kubhuku ravaGaratia chapter 5 fambai mumweya ipapo hamuzoiti kuchiva kwenyama our mandate saka how do you become spiritual? You become spiritual when you are committed to spiritual things because spiritual things are spiritually discerned. Zvinonetsa kudiscussa zvinhu zvemweya nevanhu venyama. Vakorinde vekutanga chapter 2 from verse 14 inoti munhu sezvo anoberekwa haagamuchiri zvinhu zvemweya waMwari nekuti upenzi kwaari nekuti zvinonzwiswa nemweya asi uri wemweya anonzwisa zvose asi iye amene haanzwisiswi nemunhu. Saka zvomweya chii? Saka zvomweya mweya shoko raMwari ndo rinotiudza kuti zvomweya chii. Zvomweya chii? Mwari ndimweya. Saka who is God? Mwari tinomuziviswa neshoko rake. God is revealed by his word. So if you want to become spiritual, you start reading the word of God. Unofanira kutanga kuverenga shoko raMwari. You start praying. Unotanga kutaura naMwari wacho mumweya. Ko zviri kumhepo. Unofanira kupinda musystem yemweya kuti ugone kuona zviri muita access yekutora zviri musaka tichinamata tinotsinzinya. We are trying kubuda in this physical world yatinoona nemeso totanga kuona zvinhu tiri pamweya ndosaka chiti ngatitsinzinyei kana takunamata tiri kubuda. Right, that's a fundamental question. Most of us hatisi, but it's prophetic nekuti Jesu anotaura kuti wazhinji wachatora nzira saka vachiti havasi vose vari kuti kwandiri sheshe vachapinda muumambo nezuva iro vamwe vachatora vachitaita mabasa makuru. Jesu achati handikuziwei. Saka kune vanhu vakawanda vari kupa nherera zvokudya, kune vanhu vakawanda vari kudoneta hembe, kune vanhu vakawanda vari kuita macrusades, kune vanhu vakawanda vari kuita zvinhu muzita raJesu vachanzi naJesu handikuziwei. Alright, saka chii chatingaita atingi takuda kuti tingodai chetingaita kuti tipinde mumweya chaimo chaimo kuti tisazonzi hatikuzivi nokuti vamwe vari kutopaka Jesu pavakomana naJoni vakaiseka kuna Jesu paya vakati ataona vamwe vachidzinga madhimoni nezita renyu asi tavamisa nokuti havasi vamwe vedu. Asi Jesu vakati asi uyo uri wenyu ndowenyu nokuti haana kukugwisa. Saka isusu chii chatingaita? Yeah, I think that's a very important question as we takuda kunofara edu kuti mastages acho matatu anoticonnecta kuna Mwari. We read the Bible, we preach the word, we pray. We read the Bible, we preach the word, we pray. Iyo tinoiti sanctification process. Kuti unoverenga shoko
kuriverenga. Jesu anoti sanctify them with thy word, for thy word is truth. Saka tinofana kuverenga bhuku. Let us read the Bible. Patinoverenga Bible ngatiparidzire vamwe. Tapedza ngatinamatei. Let's pray, let's read, let's preach, let's pray, let's read. Saka Jesu akangosiya ati endai munodzidzisa. Haugone kudzidzisa zvausina kuverenga, zvausina kupiwa. This book is spiritual. The Bible is spiritual. Patinoverenga bhuku iri remweya, we become better every day. We become connected every day. Because Bhaibheri ipfungwa dzaMwari. Saka muri kuti vasingaverenga avo. Vasingaverenge vatosara. Ndisaka tichivaparidzira kuti vari kutungamirwa navaprofita venhema. Ko vanoverenga vasingaparidzi. Vanoverenga vasingaparidze varasika. Because havasi consistent nezvinodzidziswa nebhuku iri. Reka ndiverenge imwe verse. Ako kana ndikati alright, ndine mari hangu ndopa ndorega kuparidza. No, reka ndikuverengerei kuti Bhaibheri rinotenda here izvozvo. Mweya Mutsvene auya wamamuchitaura mubhuku ramabasa avapostori. Ngatizwe zvazvakuitwa nechechi. Acts chapter 5 verse 42 inoti havana kurega kudzidzisa nekuparidza mazuva ose zvaKristu Jesu. Havana kurega kudzidzisa nekuparidza, havana kurega mazuva ose zvaKristu Jesu kutemberi kana mudzimba dzavo. Manzwa iri kwawaita wairwa mutemberi, shoko rairwa mutemberi, rorwa futi mudzimba, raipinda nemudzimba dzavo. Imomo mukuparidza ndo metinowana simba. Ndo matinowana simba. So when we preach we become better. Atsatika when we preach we become better because kuparidza kunoda discipline futi. Saka tisatotanga zvimfundi. Because hapana mari yaunopiwa. Asi tichazotanga rini nokuti nguva iri kufamba. Ndo pandiri kuti chii ndo purpose yemaplatforms anaya. Nekuti Jesu anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. There must be a platform where we give meso kune vasingaoni. But tofanira kuziva kuti even munguva yaJesu akazoti vana vane meso vasavaoni, vane nzeve vasavaite sei, havanzwi. Zvagara zvakadaro kuti even tida kupa vamwe meso, vamwe vagara vari vekurashwa. But chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vedu ngavasanctifyiwe neshoko rake, vanhu vedu ngavatange kuparidza. Let us make disciples. Zvezvokugara machechi, vanhu vari kugara machechi vasina zvavari kuita, vachidedzera magroup 7, mapreachers 6. Vakagara kuti machechi makuru awa haafaniri kuvapo. Aiwa, isusu tiri kuti kana ari kuestablishwa not for mission, then they are lost. Amachechi ekuti vanhu vangosvika vachiimbirana. Sika yokuungana musairega. Ndozvatakaungana. Ndozvavakadzi vasari vachiita naJesu izvozvo. Kuungana sika kubatara poro. Tinoungana for what? Tinoungana for empowerment. Vanhu vakanga vachiungana vana even paJerusalem. Maripots akanga achiitwa paJerusalem. We know bhuku raActs rinotaura kuti papato necouncil vanhu vakaiva vakaungana paJerusalem. Jesu akanga achiungana nevadzidzi. Akapinda navo muupper room akaungana navo imomo achitaura navo. So kana tichifana tosangana toparidzirana kusimbisana. But tine 6 days. Tine 6 days ka dzatinazo tiri mission. Tinosangana every day. Hatisangana every day. We just meet once. But patinosangana basa nderekuita orient each other for mission. Okay. My reports wakomana vhiki rakamira sei. We share my experiences. Sabata ratinosangana nderekuti tisangane tichitaura matestimony ezvatakaona mubasa raMwari, tichinzwa zviri kuitwa naMwari. Tosangana vamwe vakasungwa sabata tovasunungura, vanenge vauya voona kuti simba raMwari riri pana. They see the love of God. We share vhesi inoti vachazikana pakati pevanhu kuti muri vadzidzi vangu kana muine rudo pakati penyu. Ndopatinosangana tichidimbura chingwa, chipanana zvokudya, kana tapedza taencourageana topinda munyika because ndo mune vanhu. Saka muri kuti imika simba iri rokuporesa, rokurapa, rokudzinga mweya yakaipa haritsvagwi nomunhu. Iwo zvaonoita rinopuwa naMwari uri panzvimbo. Iwo unofanira kuenda panzvimbo. You must be there, you must be connected. Natini werenga bhuku, paridza, namata muprocess iyo. Ndo zvakaitwa vadzidzi vakanzi ene munoparidza, ndo zvavakaudzwa. Saka kureva kuti hatisatotanga kuparidza. Aiwa, hatisi kuita basa. Alright, tinotenda. Ndakuwisai mbundisi kuti ndonga tazosvika pamwe kuti ni nyunyuto yangu nekuti mudzisvondo handisi kuzviona zvaitwa naJesu. Aiwa, hamusi kuparidzwa, hamusi kuitwa basa. Handisi kuonazve
vanhu vachiporeswa, vanhu vari kuenda vane zhara vodzoka. Saka imi mandiudza mukati nyaya iripo ndeyekuti vanhu havasi panzvimbo. Zvakaita Jesu, handimati Jesu wakatungamirirwa nemweya, mweya ukamuisa murenje akandotsanya nokunamata, akadzoka akaparidza. Saka isu tofana kuita saJesu. Let's fast, let's pray. Pati kuti namata tikutaura nyaya yekuzvinywa zvokudya. Dedicate yourself, give yourself to Jesus. Okay. Kana ukadaro, then now preach the word, read the Bible, preach the word, pray, fast. When you do that, you become connected. Ndiri kuti inini machurches ari kuendwa, check even vari kuteerera, chii chiri kuparidzwa. Hapana pari kutaura vhangeri remari, pari vhangeri kuti uchayambuka, zvinhu zvako zvichaita gore rino risati rapera, imba yako yekubhorodheyo uri kuiwana, mota yako yaurira kutenga uchaitenga. Charismatic preaching, that's not the gospel of the kingdom. That is not the gospel of change. Because Jesu wakati vakomana vanzi vabhadhare mari yomutero, vakati ndai mundoredza yemunobata yekutanga mune mari vakaiwana. Ndizvozvo, but anga asingaparidzi vhangeri remari. Paidiwa mari on that specific day. Jesu akanga achidiscourage his sermon on the mount akati musaunganidzira pfuma panyika, asi unganidzirai pfuma kudenga. Kusina zvinodya jaya mupfuma akauya ane pfuma. Jesu akati pfuma yauya nayo kwandiri ina unoitengesa upa varombo wozouya unditeera. Jesu anga asingaite abode nyaya yekuspecialize muzvinhu zvepfuma. Jesu haana kuti pfuma yakaipa, but Jesu akanga achitarisa pride inooneka mukupfuma nemari. Nawo vanhu vedu vari kueducatwa kuti unofanira kuva nemari, unofanira kuva neimba kubhorodheyo. Ndikuti imari idzo dziri charisma, imari idzo dzema1000 motivational speaking iri kutaurwa, but it's not mari idzo of change of character, mari idzo inokuita connected to God, mari idzo inokutaura kuti there's a God who is going to judge, mari idzo yepreparation. Are you prepared for heaven? Hapana, ndo mari dzatofanira kuti tichiwana muvanhu vedu so that they are separated from the world. They have this marvelous light. When they have this marvelous light, vanotaka kuchishare this good news to their brethren. As they pray and fast, they start receiving this power atiri kutaura. Because simba iri rinofanira kuuya tiri muprocess. Mwari oona kuti our heart, the Bible inotaura pakaburuka mweya paday of Pentecost vakanga vapanzvimbo imwe vaine mwoyo mumwe. Saka tofanira kuenda panzvimbo imwe. Tine mwoyo one, zvamuri kufunga iko zvinotasai muone zvatiri kutaura. There's a clear distinction yekuti hatisi pa same page. That's why podcast inoda kutsvagira one page, kuti kana tikanga tawana the grace of God from this discussion. Nenyaya yemota motengesa yenyu amarufu, vanhu vakanga vachitengesa vachiuya nazvo kubasa. Mota yangu inofanira kuya kubasa yotengeswa zveyonzi hapachina hachasiya wamarufu. Vanhu vakanga vachitengesa mota, vakanga vachitengesa dzimba, mari yacho oya nayo kubasa, because imba yakanga isiri kubasa raMwari. Imba ine yakanga iri isingaite basa raMwari. Saka munhu aiti zviri nditengese, mari yacho icho yakubasa raMwari. Munda hausi kubasa raMwari, unenge wakagara uri zviri nditengese, because ugere zvawo, mari yacho ndoiunza kubasa raMwari. But vhesi inoti vanhu vakanga varipo vakaungana bhuku mabasa unoti hapana akanga aine chake aiti nechake, asi vakati zvavaina zvinhu zvavose. Kana mota uinayo isiri mubasa raMwari, iri kwairi, isingabatsire usina iri kubasa raMwari, tengesa kaiwe kubasa raMwari. Kana kuti uya nayo kubasa raMwari, yobata bhozi mubasa raMwari, mune varwere vachada kutakurwa kuendeswa kuzvipatara, mune wakafa wachada kuiswa wachada kutakurwa kuti waendeswe kumamocharies, waendeswe kunovigwa. Saka tichada mota mubasa. Saka now religion yaKristu inofanira kunge iri balanced, haifanira kunge iri fanatism, inofanira kunge ine social, inofanira kunge ine spirituality, inofanira kunge ine physical, inofanira kunge ine the mental power. Zvezvi zvinofanira kuti upgraded. Saka munhu tofanira kumutarisa kuti ane mental capacity here, ane spiritual capacity here, physique yacho yakamira sei. Also his spirituality must be catered. Saka kuchurch hakufanira kunge kuine fanatism. Zvese zvichadiwa, fellowship ichadiwa kana tikanga tauya, chada kudya nekumwa, because inyaya dzinowanikwa Jesu aiwanikwa munzvimbo dzaidyiwa nekumwiwa. Saka fanatism ndo inogona kutiuraya vanhu vakuti. Saka because takanzwa pakatengeswa zvinhu zvese vanhu kuti hatichade kana kuona kana TV. We hear of those people vakuti TV yaipa. All right. I think ndakunzwa mufundisi. Yes. Chandanyanya kubata pa hurukuru yataitai. Yes. Ndechekuti kuti tiwane mweya
tinofanira kunge tiri mubasa. Yes. Uyezve tinofanira kunge tine humwe sezvakaita vadzidzi vaJesu mumba yemudenga muno. Humwe tinofanira kuva tine a single purpose. Ndizvozvo. Uye tinofanira kunge tiri mubasa. Nyedu nyaya ndeyebasa. Basa. Hatifaniri kunge tichizvitsvakira zvedu isu. Asi tinofanira kunge tichitsvaka for our own glory. zvaMwari. Like what we see Musati Mavhara. Yes. We've seen kuti iko zvino vaparidzi vakuparidza for their own glory. We've seen to vaimbi, magroup ari kuimba, masinging groups, mabendi ari kugadzirwa for the glory of men. Vanhu ndo vakurumbidzwa. Vanhu vakutanzi ndinga ari kupisa. Jesus is not even associated with these things. All right. Ndopawa. Idzo nyaya dzomuduhumura idzi. Yes. Dzingangoda kuti tizodzitaura futi mune dzimwe hurukuro. Tinotenda. Ino hurukuro yendinogara ndichiita namufundisi Marufu ini Murambwi Masiniri. Amen. Tinokurukura tiri vaviri. Yes. Pamwewo tichiita vamwe vanogona kuuyawo vachipinda. Asi tinokokawo vamwe. Vangava vari pazvivhitivhiti, vangava vari pamasaisai, kuti vanogonawo kupinda muhurukuro iyi. Nokuti hurukuro iyi kunyange iri yedu tiri vaviri pano, ine chekuita noruponeso rwavose. Saka iyi inyaya yedu tose. Kana une mubvunzo wawaona vapa, hatikurambidzi kubvunza. Nokuti nyaya iyi ndeyedu tose, nokuti tinotungamirirwa naKristu. Tichitaura zvokwadi mubhaibheri. Tinotenda ticharamba tichienderera mberi nehurukuro idzi, tichikokawo imi vari pamasaisai nepakasiyana siyana kuti mupindewo muhurukuro idzi. Tinotenda. Amen.